qué quieres, hermano? Otra bolsa. La puta, la bolsa. Lakini mabibunduki zimeangalia hivi bwana. Na kuna wengine kama wameingia ile saidi ya juu. Yerereka ku Kenya azinakumira chakanaka SBRA we kuti president we ku Kenya ndiva William Ruto kutanga musi we Monday Kenya inakugadzikana zvichitevera kuda kupasiswa kwanga kwaita renonzi iro finance bill 2024 apo pakajamuka zvisharwa zveku Kenya vachiti izvi hazvigone nekuda kwokuti muri kuramba muchikwidza ma taxes muri kuda kuti zvinhu zviite sei kana musingachakwanisi William Ruto should step down. Apo patiri kuona kuti hazvina kumira zvakanaka kuprotesta kuri kuita zvizvarwa zvekenya kwakonzeresa kuti vamwe varasikirwe neupenyu kukuvara zvakanyanya nekuda kwekutatozoona ami yapindira mapurisa anenani zvake nekuda kwokuti iko zvinezvi tinoona kuti musi weMonday vakatanga ivo vachiti hatisi kuda kuti this bill repassiswe apo paraifanirwa kunge richipasiswa naWilliam Ruto asi takavaona nezuro vachitaura ivo kuti inini handichakwanisi kunge ndichisaina this bill nekuda kwenjonganjonga iri kuitika munyika apo patakaona kuti zvizvarwa zvekenya iko zvinezvi vaakutoti Ruto must step down. Asi manje taona zvakare an official statement ndofunga tese tinoziva kuti kutanga musi weMonday vakatanga ivo vachiprotesta vachiti hatisiri kubvumirana ne this finance bill ra 2024 but as for now tave kuona kuti macitizens ekuKenya vave kutodemanda kuti president Ruto should step down havachisina maqualities ekuti vange vachitungamirira aKenya anymore nekuda kwezvikonzero zvavanga vachitaura musamba iyi vachiti we, the citizens of Republic of Kenya, hereby declare that we no longer recognize William Ruto as the president of Kenya. We recall his presence and urge him to resign with immediate effect and surrender his office to the Kenyan people. His tenure has been marked by incompetence, mismanagement, and a persistent failure to address the pressing needs of our nation. We believe he is unfit to lead and demand his resignation forthwith. President Ruto's administration has been characterized by a series of scandals, inactive governance, and a blatant disregard for democratic principles. Under his leadership, Kenya witnessed a decline in economic stability, increased corruption, and deterioration in public trust. These issues have had a profound negative stability impact on the lives of ordinary Kenyans and have undermined the foundations of our democracy. We urge all Kenyans to join us in this call for William Ruto's immediate resignation. Our country deserves a leader who is dedicated to the principles of transparency, accountability, and good governance. We can no longer tolerate a president that is marred by such profound failures and abuses of power. In light of these concerns, we give William Ruto a chance to issue a statement of resignation and to vacate his office. This period is essential for facilitating a peaceful and orderly transition of power, ensuring that our nation can begin to heal and move forward under the new leadership that is committed to serving the interests of all Kenyans. Our demand is grounded in a deep love of our country and a steadfast commitment to its future. We envision a Kenya where the rule of law is respected, where public officials are held accountable,
in the way every citizen has the opportunity to thrive. Achieving his vision requires new leadership, free from the tide of corruption and incompetence that has defined William Ruto's presidency. We call on a sectors of society to support this demand and to work together to ensure a smooth transition. Our collective action is crucial for building a better Kenya. We must stand united in our pursuit of justice, democracy, and progress. The citizens of Republic of Kenya. Ndiyo tamba, nyatawa iyo ni sushako juku Kenya. Hapo wataka wana kuti, and it's teaching time saves. Stitching time saves nine. Apataka kuona kuti zvakatanga iri finance bill, but iko zvine zvave kutoti president must step down. Amene kuti munozviona sei guys, iyo nayo ndinga kuba try panguva dzinedzi yezviri kuitika kuKenya kuti pamukaboko shindi yava jwiriri jwiriri. Zvino hazvisiri stable ikokoko. Apataka kuona kuti varuto vakatozopesera vati inini handichakwanisi kusign up this bill rakange rabva kuparliament. Apo patazoona kuti mapuro risa mota dzamasoja dzabuda dziri kufamba in a street of Nairobi. Ndozvamba tinozvonera make up of this video. Mozanza zvamunofunga mucomment section. Asi kana chero first time you got to be here, aiwa kak subscribe mahara. For more information, for more updates, till next time, signing out. Bunduki zimeangalia hivi bwana. Na kuna wengine kama wameingia ile side ya juu. Wewe